Handiri bho ha kufamba munozonyanya baba boy. Kumukira makusenzeni mama enda kusanza makumbo kana ine varungu vane vamwe matongo achitomhanya mhanya kana kuti asei izvo, but kana tisina zvekuti tijime jime katongomuka tongofamba famba, ndombotendera ndomboonora payadi pangu sezvo nenda ane nguva kandi. Indaiti varungu zve imi muri mutema kamuzi murungu ke. Kana ndazonti zvangu anaenda kumbomema mema kayadhi yangu, ndimboona kuti mukomana zvandakati asiya chide chike heji ari kucheke manje hapana kana chaari kumboita. Heji yacho haisi kuchekwa. Pandakati avhare madhaka panze apa, hapana kana hapana chaari kuita. Chazoti panapa anenge aimboita nizve wazoziva pamwe nekurangarira mashoko andakakudzai. Ndakati mwana wako uyu anenge ari kuita zvemutoriro, dombo chaicho ndoregerera kuveringedza musoro wake. Babatariro, ndakakuudzai kuti pano tsvagai garden boy, makaramba, saka muda ndiite sei? Ndosvika riniko ndichivatsvagira vashandi? Ndosvika rini? Ivo ngavakure, ngaazive kuti pano kana ndisipo ndiye anenge ari baba. Ah, vashandi vapiko? Mumba muno mune musikana webasa, pamwe kuti vashandi. Hamuna musikana webasa. Koivo vana vako havagoni kuita basa? Aiwaka, vasikana ndina problem, vasikana bho, asi mukomana uyu anofanira kuwana munhu anomubatsirawo. Aiwa, unombomureverera. Alright, haisiriyo nyaya. Ko iye Rura amboenda kupo mwana wangu? Ah, vabuda vasi wacho kuenda kumashopu. Vomwe vatumwa kumashopu. Oh, izvi zvinonyatsa zvakanaka. Mukunyatsoita zvekuita sei naRuru pana? Zviri kunyatsogarika zvakanaka. Semadaro. Ah, ndingonoka question mark kandiri kuita pane mwana wangu. Kuti kamudzikiro kaari kuita, ndakatenda nekumwana wechipatara. Hauna kukwanisa kuenda nemwana wechipatara. Kusvika nanhasi ndiri kushungurudzwa. Ai, mwana akasvika pakuzomuudza kuti ah, Tenda. Sandikushaya zvoti zvofamba sei. Ndinyatsonitsanangurira mukadzi wangu. Pane pandiri kushaisha here pekuti unoti handisi kugona kukuchengetai, kana kuti chii chikunyatsoita? Imini makangofanana nenini, muri mubereki seni, saka neinini musatarisa kuti hanzi mai ndo vanoita zvivi. Baba vanokwanisa kutoenda nemwana kuchipatara vonoona chirwere chemwana. Aiwa mukadzi wangu, but pane zvimwe zvisinganiki baba, zvinoda iwe amai mbuni. Zvakaita sechi? Zvandiri kuedza kutaura kuti chimborera mwana, nekuti asi mashoko angu aya uchazomaranga. Ini ndinokuudza chinhu chiwani, handi pane nguva yekudzikira nekusimba. Zvamunoziva imi kuti imi mausi womwiri wamaiva nawo maitova zidhumbe, asi izvozvi machi makaslenda. Tarira tari uyu mazuva aenda kubasa aya uine mwana wemamu mubonji, ngodzoka kwaita tari pano, ah, naRuru maato magaka magaka shangwe anowawa, handichatoziva kuti zvakumufamba sei. Samukureva here kuti tazvo ndiane problem pano pamba? Kwete, handina kudaro, asi ndiri kuti enzanisa rudo kuvana vako. Vana vangu ndovada vese. Asaone sekunge une karusaro. Zvimwe pfungwa nendangariro ndo dzichamupedza kabisi nerimwe rezuva. Chenjera kuti uchangomuona akati rapata. Haiwa imimika, taurirai pane nyaya yenyu, kwete kungoswa muchitenderera tenderera. Nyatsoi kutaura pane nyaya yenyu imi, nekuti nyaya iyi haichazive vana bai. Mune nyaya yenyu imimi, ndiudze. Kana uchiti haichazive vana, asi une nyaya yangu wagara uinayo. Ipi? Ndotobvunza kaimini. Nekuti handina nyaya yangu, unondiziva kuti ina handitendereri, ndinongoti nemudyo kondogotenderereko, ndotsvagireko kuona muimba yeraundi, ndinongonanga kapa point. Apoindi. Nenyaya yangu. Aiwa, utibvirei apa, muna kana nyaya bembe. Oh. Ndinyarara. Anyararai nekuti hapana chamunotaura. Shusha pamba pano. Nanhasi munotoshusha. Asi mashoko angu machengeta. Aiwa, tibvirei apa. Aho, mashoko angu uzomarangarira, ugomanyora pasi. Anyway, handina hangu mashoko mazhinji. Regai hangu ndimboenda mberi, ndimbonozorora zvishoma, ndine kaassignment yekubasa kandoda kumboita. Hai, ndemurara pfungwa dzenyu kuti kudzikana, nekuti hapana zvamungutiitira ba. Chitorarai chaiko, pamwe pfungwa dzenyu dzinodzoka pane kusvika muchindipengera kudaro. Asi baba ava kuti tato pane zvaakataura, nekuti baba ava zvimubvunzobvunzo zvangu vachindibvunza ka handichanzwisisi. Asi haakana tari vafa vakandirasisa ba, nekuti tari vanondida singaita, hapana chavakaudzwa ba. Etigoona. Mama, mapena chena kudaro mafunge. Ah, ndoda kubuda, ndakuenda kuchipatara. Unoenda kuchipatara? Ndambosvika paChitungwiza Hospital. Aore. Ndaka ndatovhunduka kuseni kuno kumunga munga makatyila katimari. Aiwa, ndoda kumbokubuda. Ware. Zvino mukubikeiko pano? Zvokuda kana kabhifi so kane mafuta kaike kakangopiswa netumavheji vheji samadomasi so kuda tinonatsa ndimakandifanisawo kuzoimi atete asi mamuzvide zvinonaka zvacho Yomera uchidi. tozvidangati zvinonaka Zvida hedu but matauriro acho amubva maita chepeka. Ayo ehe kakuti zvityise kana asika Kuita. asi hazvinake aiwa bo ehezvi aiwa bo handisi mama befe bo handisi netumavegetable asi musaise salt yakawanda. Musaise salt yakawanda nemafuta ari kure kure. Saka ini ndichiregai ndibude, ndakanonoka hazvizoita zvakanaka, ndosvika rwakazara. Ah, alright, ndosvikawo mabika. Alright, aya munosvika tapedza kuita nyama. Atete. Panyaya yedu yatatambotaura iyi yakazopedzisa kana kuti munhu dzakazosvika tiri pakati pekutaura tataura nemukomana kusvika afana kuuya kumaintroduction. Shuwa zvimusikana Shuwa tete. akutoyaka nemukomana wake muintroduction. Isina tinamboenda kuita here. Ndisangokuya kumaintroduction. Murikutopisa kudari nhema. Saka atori serious zvamutodari nhema. Aiwa ari serious. Nokuti toona kuti panogona kubuda something. Sure ari serious. Apane mari. Iye mari anayo kuti tikwanise kuzvichengeta kuti tikwanisa kudya zvakanaka nokutoona namaoko. Oh, aiwa atakabho munhu wangu. Wauone manje. Now you are talking manje aiwa wakugona mfana. Aiwa ngauya timboona bamizve shu. Karuya ringo. Natichaisa pamuri kubika mufanira kungobika muchiziva kuti tine klina klina mubatongoitawo zvinhu zvekuti tisanyare munhu kuti Achibikira akatumira mari. Adobikirwa nemari yatengwa nechikafu. Ah, alright tobika. Aiwa tobika mfana wangu tondora. Nyara. Kodwa akufanira kuziva kuti tiri puwa. Ane mota here mukomana wako? Mota hana. Ah, oh, totenze munhu. Iwe unonge uchingobvunza zvemota ka mota ndokuane mota ndovanoroora vakutotangirwa nemunin'ina akakunyadzisa kwazvo. Ndinyarare zvangu. Ari kuuya muintroduction kana mukomana wake kweiwewe apo unotanga kubvunza zvemota. Aiwa wangu anoda kuita zvakanyatsorongeka rongeka. Aiwa uyu ataura kuti wangu Zvakarongeka. ane mari yekuti tokwanisa kurarama tokudyawo chikafu chakanaka andi ndo zvatinotarisira ko mota kuti mota zvine basa rei iwe unotanga kuda ane mota ko mota yacho mune makabatsana kuitenge. Mari ipi tete? Apa asiziva kuti mota yacho yakabheka. Ko kana iri yekuba Asingambopikwawo kana one day ngosiwo pamba pagedhi kana. Totara mungoda kupikwa pamagasi tinopada. Chafa iwo. Petinyarare zvedu isu. Chide chigadzirire tizobika nokunakana pamumba munhu vakusvika nemwana. Alright, bo. Kaya unomhanye chiko imbomira kaatanga auya kachisvika pa iye munhu ane mari unotongomuona ega kuti auya pabhegi riri pa. Ewo tete tazvinzwa tete. Saka kanaka ndofunga maindi wakairi mudari iyoyo hazvichada kutombononoka nonoka kapa because apa anogona kutongofonerwa anytime. Saka chitongosimukai mutongoona kuti moita sei fasta fasta kamuchiklina klina kamuchinetsanetsa mubabho iwe wacho ukasika kuzosimata simatawo ka because iwe ndiwe uri kuirwa kapanapa saka ukazoita jangi jangi kazvizobuda. Panosvikira hembe dzacho tatotenga kudhara ndatotenga rakadhiresi kana He? Kausinondiratidza Usinondiratidza. Uchimbokapfeka kati uchimboona kuti kari kunyatsokufila here po. Ngatitange tacleana then after that ndinogeza. Tese tifanira kugeza kuchinja. Ndinotokuita makeup. Kune bhuwa kwakuzondimisa kudaro hanzi kudiko. Ndowandirwa zingaizvi. Wandirwa neiko nemberi? Saka plus mudhara kana mbuza kuti mudhara wakadzoka kumba uko. Vanga usingadi kundishaya pamba ungodai dai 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 dai. Mudhara wangu anonetsa munhu. Mudhara wako ambonyatsoita seiko mudhara wako iye? Mahwani munhu iye hadi kundishaya pamba ungodai hey waita zvemadrugs. Hey wadai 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 wadai. Ngaasandishungurudzire mufesi wangu. Aiwa nditomboda kuti shungurudzwa kuti abhiswa ke. Okay, undotopera ndikuonda uku. Asi mazuva okudzukira. Asi kana kana zvimamasels zvezvo usisina ke iwe. Uchina kana mdara wacho here? Ndingoti tabasa ta ina nazjera zvekuti basa. Pamwe wakuita zvemadrugs iwe. Ah, uchinzwa kuti wewe uda usonga baba iwe. Ndanyarara shangu. Eh? Ndira zvemadrugs ini. Ndanyarara shangu. Asadari iwe. Eh? Uri tsotsi iwe, tsotsi. Inzwa manje. Ndinoita tsotsi Eh, manje. utori tsotsi ndokuziya. Ah, Wazvinyowane. Yo, kuna ndenyaya ke. Nyaya yekone. Eh, tada kuti katende kwatete kana. Kwatete vako kana vangu. Vako kaiwe. Tete, hey. Zvarini manje? Hmm? Zvarini? Tada kana mangwana. Aya mangwana hazviitike. Aiwa, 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 ndisi kuramba baby. Tozozvita pa pa next week but one vozvekuti. Izvezvi zvimba kwedu kune vanhu shamwara. Hazvisi kubuda manje. Wewe. Asikani baby, ava tinoenda kani. Toenda. Aiwa, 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 aiwa. Chii? Ndivhara iwe. Aiwa kana asimbokuvhara ndizvamwari chezvo. Ndikutotaura chokwadi, handisi kutombokuvhara, serious. Kuda kuti ndione kukumba kwenyu rini. Aiwa pa next week but one bo. Handimbokunyepera, I promise. Aiwa, handimbokunyepera. Aiwa, pamazuva anga tingatapudza awandisa. Kana hazvisi kuita. Alright, songo alright ngatichite next week pa Sunday. Ngatikana musoro mangwana. Kuswera mangwana, kuswera mangwana ndoda kubuda zve. Ndoda kubuda kuswera mangwana plus tete kuswera mangwana ndikambonzwa wangu vachitaura zveku hamene kunyaradzwa kwavaitaura kushamwari yavo here chichi. Tongochita next week baby bo. Ah, bosadaro shamwari. Zveshuwa kani baby. Tozviita next week. Ah, undivharira panze. Tinobvota undi pressure pressure kudaro bora here nemfesi wangu. Ah, unota ndiupe pressure but. Ah, mawani. Ndinongoti ndichizikamwa kumba kwenyu. Muda kubhisa here dzinotsika naodza. Ah, kuti sadza be- Nyatsokutrasta here unongoni mabhepi hobo ndozvaunongondibhohera chete. Ndinayo ndiwe wega wanza. Chatinyepera. Ndiyo chete wanza. Unondingoti vhara vhara. Umwe upi futi? Pandakakufonera pepe kwakata foni yangu ngoinani. Hapana nyaya dzataita mumba saka manje uzati uzodara foni ini masasa ako unongotora yaya manje ndiri pana mudhara zvizobuda. Ati ndinotange. Eh? Ndinotanga pepe. Haizobudi ka pepe pana mudhara kana uzati yoyo tingozotaura imwe yaya vakateerera ka hayi ndingeri makisasa wanza. Ari baby's boy here. Eh? Eh? Eh ka. Aiwa aiwa chimbomira izvozvo shamwari. Watokura eh mudhara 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 unofanira kubuda kapanza ndini nechifonera. Aiwa usati pane dzimwe nyaya dzechitaura sefamily handika kuti ndizobuda manje zvisingadi zvisingazoiti manje waise. Bota zvinzwa. Haiwa asi nyaya yangu iri pakuti tiende kumba kwenyu ndinondoonekwa WhatsApp. Because handina kana munhu wani unoziva kumba kwenyu kana tsano kana mainini kana tete kana mama kana dhedhi handina kana wandiri kuziva kana wani. Aiwa toenda. Tisatombotye. Ah, tatofinikana nekumba kwedu. Tisatombotye zvako. Because tiona tisangana ka murodhi nana tsano ka tichi pamwe tichimbonetsana kana usingiri kuziva ka. Ndinofanira kugadzira because ndinofanira kugara taenda nditi kumba kwenyu ndozikamwa ndisonkwasha. Alright, ndichafunga. Ah, funga nezvaruwako because ah, toda kugara tangopedzwa nyaya idzodzo zvangu. Ndotondikanda padheni here Aiwa. zvamubaita pressure. Toda kuramba tigara ndigosvika rini? Alright baby. Saka ndichaita plan yacho. Aiwa, plan inoda kuti itwa iyi. Alright, aiwa bo. Ndichaita kuti zviite handisi. Aiwa gadzirisa because hapakaipa. Unofanira chi. Ah, nhasi ah, ndachotaya ndachi. Ah, alright. Ndozvaunongondibhoera ipapo chete. Aiwa, ndinoda ma surprise every day. So kungoti $100 wakandipeya ndichinayo. Yorupa- Yatopedza ye. Ndokumbondivigira ukaiwo surprise kasi baby. Kuti ndakuvigira kwamfesi wako. Chako iwe. udavigirwe. Ah, ndogona ngokusira kashamba kangu. Ah, kozvikutonetsa iwewe. Ah, mbreka kakanaka manje, eh? Wazviona ndokuda kamfesi wangu. Ah, ndazviona. Kumashops kwacho kunoku. Haita basa. Unotengerei kumashops kuno kwakadai? Ndokwanoenda timwana mumwe wangu. Ati handichazivi shopu yacho. Shopu yacho inenge iyi, hande inenge iyi. Eh? Totina mushopi. Ameno iyi ndiyo yakachipa takamboitenga. Eh. Eh, warungu wangu Bwere mko. zviri sei Ah, zvinhu zvacho. tamuka voice kwanga seku Pajeni bo. tokupai chii muzuva ranhasi. Toda makaroni nesefu. Makaroni nesefu. Eh. Ndozvacho. Nemadhenzi. Nemadhenzi. Murungu musazembera ko zvino. Alright, yeah. Sorry mukoma, sorry mukoma. Yes, zvinhu zvacho. Ah, teta kutomuka kuti tatova medu. Ah. Hone delta futi inombopota ichidai dai kuno. Ah, nemadiro acho atotoita hwahwa mukoma aka. Zvese mema kusupply. Oh, macockpit nechichichi. Ndomboona macockpit akanyorwa zita ka rangu haripo ira. Alipo. Ndomboona akanyorwa zita aindofarire nezita rangu. Alright, ayo mangwana ndinokuunzirai murume. Alright. Ko uri kuita mari? Uri kuita 5 dollars ma 5 kgs ari kuita 28. Alright, alright, alright. Ha, wakachipa zvishuwa. Zvinhu zvedu zvese price yewholesale. Alright, alright, iprice yewholesale. Eh, zvese zvamuri kuona mushelf izvi pasina chiripo. Oh, saka tikauya pashop panapa tinenge tikauya pashop pani. Panamba munenge mauya pane Nyasha wholesale. Alright, pane Nyasha wholesale. Nyasha wholesale. Ah, mune matogona nekuti hey, mashops acho kunoka ah, mwacha. Saka unotoona pana wholesale, saka ini wholesale one pa try again pano. Alright, alright, alright. Ehe, pane Nyasha, alright pa try again. Pa try again. Ehe, aiwa, mapedza ngoma. Aiwa, maita basa murume. Ah, munenge magona mukoma apa takumbo. Alright, warungu wangu muramba muchitisapota. Aiwa, pane Nyasha tichadzi kuuya mukuru. Ale hande. Ati mati panonzi pa try again. Try again. Nenyasha wose. Aiwa, thank you go. Ndaneta. Asi unokwira. Ndiye zvake. Ndakambokudzai. Ndichazvipira zvoti. Mozvipedza nei mama zvinhu izvi? Mozvipedza nei? Todanana koko. Ungadanana nemukomana ndinodanana nemwana wangu. Mwana wekoko. Sewo ndomugadzirira sei. Ndakambokudzai chete nezvevanhu ivava. Haiwa. Ndakataura inini mukazvindirambira inini kuti vanhu ava vanodanana vanhu. Mira ndakudhila naye. Ah, vanodanana kune ah. Kubatana maoko. Zviri kwere izvi. Chii chakadaro ichocho? Une wati kusekerera hembe. Zvakaoma. Ah. Siyani wedzese siyira kunge. Ini ndini ndapedza inini. Ada kuti ana mukomana mwana wangu. Siyo. Vakumugadzirira size. Akapedza mwana. Handika. Chii chakadaro ichocho? Iwe usambonetseka. Inini munondiziva mira. Kuti ndomira newe panhamo nematambudziko. Eh, mama, mumurove. Ndakudhila naye. Murove. Akadaro. Murove. Ada kujaira sina basa. Kujairira. Kamheke munhu. Kahuhu. Kahuhu. Siya ndakudhila naye. Nei. Modhilana ese mama mu. Unondiziva. Nei single. Ah, papa sisina. Alivhebzi atoramba kuuya kwandiri mama. Ii, Aiwa. Ndabheji. Aiwa, apa. Apa pasina. Kuti nhai munhu wakamira nguva iko naiyo me. Tete manyanyobvunza time anosvika mai manje. Ati anosvika mai manje ati ndiri kuuya ndiri kuma4 ndo time dzamachingotaura. Tinogona kunyeperwa ka. Vakomana mazuva ano anonyepa ka. Aiwa ati ari kuuya atondifonera makuseni naye chitondizotigadzirirai ndikusvika mai manje. Oh. Haabva atofona. Haatauri zveshuwa. Hello babe. Hello. Uri sei? Watosvika? Alright, tichiri kutaura natete izvezvi kuti wanonoka. Alright, ke ndo ndikutora. Wamira papi? Alright, ke ndisvikepo. Alright. Hope wakachena. Saka alright, tete, mufesi wangu asvika saka ndakumufana nomutambira adanza ari parota. Watosvika. Eh, saka imi muchimbo amene kuti just singosara muchingombipo kuti zvandatokumbirawo sacho wabva watorara zvamunoti Ai, vanoita nekuwashawo. Tombomusa kana wasvika. Ah, alright, saka rege ndinomutora. Alright. Eh, ah, ndafara. Mwana hanzvadzi yangu kwayo anditunhidza uyu. Ah, kwete uyu mukoma wacho uyu. Kana zvitombori naniwo ndotombonzwa tete vakaraira. Iyeyi ndiye angada kutomupandutsa uyu. Ah, zviri nani wo zvekuti. Sure. Wakachena baby. Hello, nice Joshua. Vana ava. Todaro. Usiona kuti anyatso ainiwa rembe yacho. Eh? Yakachena wani. Ah, zvino ndizvo kungovharavharawo. Pamusoro.